Dx-Maunje on the beat. Pamarega kujipinge kwa ndova proper listening to UDG Manje kwa seko linzi pakana proper va utsoti tweta minana chino spoil tanda na jokes UDG baby uri nyamala sinodwari munhu wese iwe une testi yefichi mogo kuti choisi paura nina tauti dati uri nyamala sinodwari munhu wese iwe une testi yefichi mogo kuti choisi paura nina tauti ndiye wandinorota ntirere saka hope dzangu ndaiwaye wadutsira bebi usandichira ufunge chero mai vangu ndinopicho chakufarira kundida wakawedzira mufaro kwandiri mai mwana kwandipinza mumuforo pane varume ndazvona kunge puru saka mai mwana ndiwe hakuna mumwe bebi uri nyamala sinodwari munhu wese iwe une testi yefichi mogo kuti choisi paura ndina tauti dati uri nyamala sinodwari munhu wese iwe une testi yefichi mogo kuti choisi paura ndina tauti iwe uri lasti number joandaireva paenchiti yolanda wararapera ndoridza pembe inindana yese saka nipfekezi yembe rudo runonaka singadewo kana senti vhidhiyo nobuda kaiwe munandi osiya kamera yarembera yamanje atifitasiyanise kurukwa nepande bebi uri nyamala sinodwari munhu wese iwe une testi yefichi mogo kuti choisi paura ndina tauti dati uri nyamala sinodwari munhu wese iwe une testi yefichi mogo kuti choisi paura ndina tauti ndiye wandinorota ntirere saka hope dzangu ndaiwaye wadutsira bebi usandichira ufunge chero mai vangu ndinopicho chakufarira kundida wakawedzira mufaro kwandiri mai mwana kwandipinza mumuforo pane varume ndazvona kunge puru saka mai mwana ndiwe hakuna mumwe bebi uri nyamala sinodwari munhu wese iwe une testi yefichi mogo kuti choisi paura ndina tauti dati uri nyamala sinodwari munhu wese iwe une testi yefichi mogo kuti choisi paura ndina tauti iwe uri lasti number joandaireva paenchiti yolanda wararapera ndoridza pembe ndinindana yese saka nipfekezi yembe rudo runonaka singadewo kana senti vhidhiyo nobuda kaiwe munandi osiya kamera yarembera yamanje atifitasiyanise kurukwa nepande bebi uri nyamala sinodwari munhu wese iwe une testi